zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunoita kutaura kwatiri kuita mumasitiritsi kudai. Nhau yekutanga yaita kuti ndinge ndakapfeka kana ndakarepesa zvinhu zvino inhau dzakavhangana kuvhengana. Totanga panhau yachisikana Ana. Ini ndaregente mask up nekuti zvakwadika. If you don't protect yourself, denda rinogona kukubata. If you don't protect yourself from hakira ringi nyaya dzevanhu zvokwadi mangwana ndiwo unosara uchisvoda. Kana wasvoda uchafamba sei? Zvokwadi apa unenge wakatuka munhu left right and center mumastreets umu. Hino kana wapinda mumastreets umu watuka nhasi chikomana Shugeta, siyane mwana mangwana watuka chisikana Ana Chibhebhi. Uyu Ana uyu wonyora papeji kuti hei noi mufananidzo wandinokurepresenterai vanhu vakumastreets. Handinga tokaisa caption wakangonyora iyeye kana wakangoposita iyeye mukomana kusho. Hino waposta mukomana ini pandakaona mupikicha ini ndakamba aseka zvokwadi nekuti zvokwadi kana uri mumaraini kwedu kugeto kuno ndorigariya dzavanenge vanadzo vakamira pamalaini kudai so pama usari kumajirahoro munhu uchikuti wakazviwa here zvakatagwasiro madeko wakawawo vanhavo kuti vairwa madeko ndo zvimwe chete nezvekuitika kumastreets avo. Hino ndoti vana mai besa tinosvoderepi gore rimwe vanhu takanga takwira pamusoro pemajirahoro takanga takwira zvose nepamusoro pemafenzi achidonhera nekuseri uku kuti atihwisisi kuti chisikana Ana Chibhebhi nachikomana Shugeta chii chiri kuitika. Nyaka yanetsa paindaneti zviri kuitika izvo zvitadzoka futi peshi tichipesukira chi nhau idzodzi. Hino singazi kuti vanhu ndosvoderepi gore rino nekuundura kwangu kwakaitwa Shugeta nekuundurwa kwakaitwa Ana wachoni asi zuro posta chikomana Shugeta saizvozvi handizivi. Zvikanzi nevanhu confuse us. Vamwe ndokuti kusvika maziva kuti nyaya hadzipindigwi. Vanhu vakutaura vesako. Uyu chikomana Shugeta ndokunya ndokutoti please chisikana Ana. Respond to my messages. Zvinondigwadza nhoroondo ise yakanyorwa nachikomana Shugeta. Mina am confused sandatanga nguita narration yachoni yenigirikini yavakanyorera namwati paindaneti. Shugeta vana mafoni ekuudzana kuti ndakusuwa komi bhekere. I'm confused. Uti nditi uyu kana wakablokewa na uyu chisikana Ana wadii kutsvaka laini rimwe kana rimwe laini riya rikablokewa tsvaka laini rimwe malaini madhola ka wotsvaka rimwe uchingoramba uchingotsvaka rimwe kusvika waresponda musikana uyu. Ipfungwa dzangu dzaanzofungawo idzi kuti kandi he do that Can he do that? Kana wakablokewa zvese kuInstagram kuti kuita Facebook everywhere including that current phone number yaunga wachishandisa. Look for other phone numbers mumatakshop all the lines kusvika wati yes unogona kuita $20 malaini uchichinjanisa kusvika wadavira toenda pakuti wanyora mwadi kuna Ana uyu akati zvinondigwadza asingamboiti kuona zvokwadi iwe chisikana Ana uchiposita papeji pako mufananidzo wangu. Ndinobva ndafunga mazuva aya zvokwadi tichitamba chamupirigori pamberi pemakambira tobhadhabwa futi pamusoro pazvo tapedza kutamba ndiri kusuwa zvakare pataizondogara mukati memota yedu iyoyo ehondaudzo yawaiseka musuya kuti zvina nhangu nditambire ndiri mukati meBMW pane kutambira ndiri muhondaudzo. Imomo muya taizogara kusure kwemota tagara kusure kwemota taita Choddingtons. Tapedza kudero zvakare kuda vaizoshuwa kuti pamwe waimbopota chipfeka zvikabudura zvake vachitamba tave merry-go-round kwavainda zvakusata izvozvo zvese zvakangonaka. Ndokuti zvakare ndakusuwa uchiti standards wami Shugeta uyu akaiti ndiyakutanda Shugeta. Isei inhoroondo yakareba kudai kuinda ichinda kuita mupepe
vachinyorerana iye Shugeta achinyorera umwati kuna Ana ndiziva kuti kubva nevaidanana zvisingamboiti ndofunga pavakambenge vachidanana pacho vaidanana zviri out of this world. Ndo zvandakatozonotisa ipo paya vanzi please zvogobatsirei iwo uchindinyora kudai paikira asi usingadi kudevera mafoni ako please unblock me. Love is a beautiful thing. It's a beautiful thing. Vanhu ndokuti we are sick and tired yokuti muri kuisa zvinhu zvenyu paindaneti panapa ipedzerana ikoko kuita zvechimwana uyuwo sikana Ana ndokupindura nhasi ndakanzi come to Bulawayo. Wow, Shugeta kana wanga wasina off wotokumbira off kuti unge uchikwanisa kuinda kupi kuBulawayo. Kana lesei kana wanga une off asi pamwe mota yange yakafa wotondogadzirisa mota iyo Honda yedu iya wodi yogadzirwa. Kana yapedza kugadzirwa wotoita essential worker wotova essential worker. Zvinototi iwe kera Shugeta kubatwa mukati nemekera mune maroad block uchiinda kuBulawayo kundiona sikana Ana apo wobvunzi tsamba yarizeni yekuti uri kufamba kuinda kuBulawayo ndeye essential worker yasikana Ana chibhebi. Ndo zvaunenge wotoudza mapurisa murodhi kuti ini ndiri essential worker. Essential working yangu yandikuita ndeye heart of the people. This heart of the people is the essential worker. Ndiri kunoti iri kunoshandira rudo kuti rudo rudzoke muposition. Ndo essential service yako iyoyo kudai pamwe unenge uchiita answerable uchindepi inda kuBulawayo. Tiziviwo kuti zvofamba sei kuti panguva yatisi kuda kuti tinge tichanisa kadhiri kubasa toda kuti tidhire nezviripo right now kuti kwanzi uya kuuyekera kuBulawayo undoudza munhu kuti ndokuda ndofunga kana kuti nekuti sori kuda iwe Shugeta wayo hatichakutirasti kuda kune zvawakaita zviti hatizi kuti kuda ndo zvakatsamura Ana wacho. Hino ndizvi kuti moda kusvikepi muchidero. Vanhu vakati tsikana Ana ingawani wanga wabhiridha keriya yako zvakanaka asangana maskanda asangana madhirama. What is this? Vamwe vakati is the cry for the help of the people. Ndikati cry urungona ngoita masikiti ake zvaanenge achingoita zviya achisvetuka wani kirai yacho inei yayei yaanenge achita kirai uya kana totaura zvedu zvamwati chaizvo kirai inoyane pakasiyana. Maybe it's the issue yekuti pamwe mukuti kuda haswa nemaadverts tingozviona uri kungobuda nemaambassador akasiyana siyana. Saka where is the cry for? Kana yenhau yelove ndiyo iya vakabva kutiradza yani yayeyu Shugeta. Kana iri nhau yechifuti yembe kugara unapo license uri kudrive uri kudhura saka unoda kuita cry for help for what? Ma-connections to meet the big people here indorasa kuti unongosangana nevanhu vakasiyana siyana vari muindustry. Saka cry for help ndei I don't know madiagnosist anenge achitaura izvi. Vamwe vakati no sovyoekera kuseri zvikanzi waita penga udzokeka waimuda bvakaringera I don't know. Whatever they decide to do, we support. Asi gwenda kunotera zvokwadi atikura nema iye achikana mana Ana uyu chikomana Shugeta asikana Ana vada kuporohwa nekuti handitohwisisi kuti inonzi chii sikiti yacho kana iri sikiti yavari kuita aiwa inomboda shamu mbichani shamu ndozvavanomboda pamwe azvina kushata tozvitenda tinozvitenda izvozvo mumastreets munenge tichasei tichidzidzawo. Ndangoti zvimwe zvinhu zvandanyanya kuona zvakanangana pani nenhau yachikomana Shugeta nasikana Ana chibhebi Honda. Saka toenda pane nhau yekuti pane mukomana wangu achiimba anofunga unogara mumastreets muHarare achiimba chimbo chaBudhingidhi zvikanzi Budhingidhi vazondoposta munhu uyu peji kwavo vatotangotosangwa kuda atomutira arekodhi ndofunga vamubvise mumastreets atangire sei atange kurekodha wachiwana ndofunga choviri akaona choviri oona pekurenda sezvo anenge achigara manzi vanhu vanga vazhinji vanga vachanzi kuna Robert Mugabe kuti dididi ndokwaanenge achiimba ari koko. Zvakanaka zvinakana kumboshata tinozvitenda izvo zvezvo zvisingaiti.
toenda vanhaudzana makaya nanaumwe musikana uyu uchinzi vari kugurana nyaya yechii kuti ndizive kuti ijelosisiti ri pane mwana iyeyuyu wekafoma here kana chichikuitika ndotori neconfusion up to now asi vari kokokoko tichiti makorokoto kune iyeyuyu musikana njosu wakanzi wakatenga mota ye200,000 zvakanaka shoka dzinopera mumastits gore rino vanhu vachinda chikonzereswa nevanhu neshoka mumastreets ungadii zvokwadi ungadii zvokwadi mumastreets nothing mwana manje ndosese zvandanga nangoenda zvomukati mevhidhiyo yangu ino chakubata zvakare pachikamu chinotevera.